vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim, Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, can you please post my story as anonymous? Nyaya yangu yakareba asi ndichataurawo muchidimbo mukoma. Inini ndiri murume ane makore 55 years and ndinotoendawo kuchechi yechipostori, asi handikwanise kuitaura nezita and nditori muporofita. Asi chiporofita changu hachisi chaMwari, ndakatoitawo chiporofita chekuenda kunotengera. Inini mukomanashi ndakafamba ndikaenda kune imwe nyika irimo mudhuze munyika idzodzidzi dzakatipoteredza. Ndakafamba netsoka, takaita 10 days tichifamba netsoka inini neshamwari yangu. Panguva yacho mukomanashi ndainge ndisina kana sendi, but takati taudzwa kuti kune umwe munhu uyo ainge achisimbisa maporofita. Takabva taita chitsidzo chekuti zviri nani kuti tifambe netsoka sezvo taiva vanhu vekuti taisava nemari. Zvataiita ndezvekuti taitiwo tikasvikawo apo panenge paine vanhu vanenge vachihaika, taimirawo ipapo. Kana anenge atinzwirawo tsitsi akatikwidza motikari yake mahara obva atikwidza. Chinangwa chedu chainge chiri chekuti tingosvika uko kwatainge taudzwa kuti kwaiva nerimwe sowe rainge riri hombe, but pane umwe ainge atiudza secret yepasowe iroro. Ainge akatiudza kuti muporofita iyeye ainge aine sowe rake, hanzi aipota achiita zvekubatsira mamwe maporofita avo vanenge vachida kusimbisa zvipo zvavo zvinenge zviri pavari, but zvinhu izvi hanzi aisazviita openly. Saka takati tazosvika kunyika kuya ndokubva taenda pasowe riya, taingofamba tichingobvunzawo. Takati tasvika paya then tikabva tapindawo chechi sevanhu vainge vasingazivikanwe, tainge tingoriwo muchaunga but nekufambawo kwemazuva. Saka pasowe remurume iyeye vanhu vanotoenda vachikempa, vanhu vanenge vachingogara muzvimatende zvake, vanenge vachingomirira kuti paya paanenge ava kutanga kudzidzisa zvekare nekuporofita nekushandira vanhu. Vamwe ndo pavanenge vachibuda muzvimatende zvavo, vamwe vanenge vachirwara, vamwewo vanenge vaine matambudziko avo. Inini neshamwari yangu tainge tichingovatawo pamhene ipapo, nekuti paivawo nechimwe choto chainge chichiveswa kana wava usiku. Chikafu, vaya vanenge vasina chikafu vainge vachingopiwawo chikafu. Saka takazoti nekufamba kwenguva ndokubva tazocherechedza tikaona kuti umwe wevasondosi avo vainge vachifamba nemuporofita iyeye, umwe wacho aigara mune rimwe tende. Saka takabva tazomusvikira murume uya ndokubva tatanga kumuudza nyaya yedu, ende tikamuudza kuti tainge tafamba kwe10 days tichibva uko kwatainge tabva. Iye akabva atinzwira tsitsi ndokubva ati no, shoko renyu varume ndarinzwa ende zvose zvamuri kuda ndazvinzwa, but kuti ndinge ndichikupai mhinduro panonetsa, nekuti ininiwo ndiri kutomirirawo kuti ndinge ndichibatsirwawo nemurume iyeye uyu wamuri kuona ari kubatsira veruzhinji. Asi zvandichaita ndezvekuti shoko renyu randanzwa ndicharisvitsawo kwaari, ende ndichange ndichizokuudzai zvose zvaachandiudza kuti zvinoita here kuti ange achikubatsirai kana kuti hazviiti, oro munofanira kuti munge muchizomirira nguva iyo yamunenge makatarirwa naMwari kuti munge muchizotanga kubatsira ruzhinji rweZimbabwe. Takagara paya kwemazuva, then umwe musi takazoona umwe mukadzi uyo ainge ari muporofita. Mukadzi uya akazouya apo patainge tiri akati, vana madzibaba, ndiri kukumbirawo kuti munge muchinditevera. Ndokubva anongedzera apo pandainge ndigere neshamwari yangu. Nguva yacho zuva rainge rava kutonorereka. Takatevera mukadzi uya ndokubva aenda nesu kune imwe motikari, ndokubva apinda mumotikari muya. Iye ainge achidhiraivha, inini neshamwari yangu tainge takagara kuback seat. Takati tazosvika kumba kwemuporofita uya, takasvika kumba kwake huri usiku, nekuti tainge tisingatombozivi kuti mukadzi uyu pacho paainge achidhiraivha ainge achienda nesu kupi.
takati tichingosvika pamba paya takabva tatambirwa nevamwe vanhu, but vanhu ava chakandinetsa ndechekuti hakuna kana umwe zvake ainge akapfeka magamens. Vose vanhu ava vainge vakapfeka mamwe ainge akaita kunge mazambia, but vamwe vacho vairakidza kuti vainge vakapfeka hembe dziya dzechinyakare. Vamwe vainge vakatopfeka nhembe chaidzo dzematehwe emhuka dzemusango. Imba iyi kunyange zvayo yainge iri mutauni, but imba zhinji dzainge dziri ipapo dzaitova dziri imba dzemapango, ende dzimwe dzainge dzakatopfurirwa neuswa, but thatching yacho yainge yakanaka. Ende takabva tanzi tinge tichigarawo panze. Panze ipapo patakanzi tinge tichigara painge pakatogarawo vamwe vanhurume, ende takagara panze paya usiku hwose. Saka takati takagara panze ipapo ndakatanga kunzwa imwe saundi, ende zvinoratidza kuti saundi iyi yandainge ndichinzwa panguva pandakatanga kuinzwa ndini ndega ndainge ndichinzwa saundi iyoyo. Ndokubva ndazokwenya umwe wangu ndikati, uri kunzwa here chimwe chinhu chiri kuita chichishinyira chichichema? Pane vamwe vatainge tigere navo, pane umwe akazoti, varume, hamuzivi here kuti iyo iri kuchema inyoka iya inonzi rovambira? Kubva zvandakanzwa kuti chinhu chainge chichichema yainge iri nyoka iya inonzi rovambira, mukomanashi handiri kunyepa, ndakangorara ndakamira kudai. Ndaita zviya zvekungozendama nerimwe danda rainge riri padhuze neapo patainge tigere. Ndakazviudza kuti kana ndakamira, at least nyoka iyoyo kana ikazoda kuuya apo patinenge tiri, ndinokasika ndatiza. Mangwana makuseni takabva tazoona muporofita uya. Muporofita uya iye akabva atibatisa imwe tsvimbo yake, ndokubva azoti ndokuda kuti munge muchienda kunotenga tsvimbo dzenyu. But panguva yacho tainge tisina kana mari. Akabva azotuma madzimai vaya kuti vange vachienda kunotitengera tsvimbo, but akatanga atibvunza kuti tsvimbo yaunoda iwewe inenge iri tsvimbo yakaita sei. Inini ndakasarudzawo tsvimbo yangu, shamwari yangu ikasarudzawo tsvimbo yaainge achida. Madzimai vaya vakabva vapinda mumotikari mavo ndokubva vaenda vakanotenga tsvimbo dziya. Pasina kana nguva takaona vadzoka, then zvikwambo zvatakapiwa zvakabva zvaiswa mutsvimbo idzodzo. Paya patinenge ndichiporofita, chikwambo chiya chinenge chiri mutsvimbo ndicho chinenge chichiona zvose zvinenge zvichinetsa pamunhu. Vamwe ndinotobatsira zvekurevesa, asi zvinoitika ndezvekuti chikwambo changu ichi chinogara mutsvimbo iyo yandakapiwa nemuporofita uya chinoda ropa at least after 2 years dzega dzega. Saka ndakapiwa hari yandinogara nayo. Hari iyi inenge iine ropa nemachira andinosunga kana ndichiita mabasa angu. Saka machira aya ndinomasunga pahari kana ndapedza kuita basa, kana kubatsira munhu netsvimbo iyo inogara chikwambo changu mairi. Tsvimbo iyi dzimwe nguva inongokaruka yachinja kuita nyoka, asi nyoka iyi zvainoita ndezvekuti pasowe rangu iro randakazotanga inopota ichirara nevanhukadzi. Zvainoita nyoka iyi, kana kuri kunzi unenge usiri wemudzinza medu, ndinofanira kuti nditange ndakuitira mhiko kuti ikwanise kupota ichisangana newe pabonde. Zvaunoita ndezvekuti unongokaruka wava kurota uchisangana nemunhu waunenge uchida kuhope ikoko, but pabonde uri kuhope ikoko unenge uchitosangana nenyoka. Asi kana uri munhukadzi wemudzinza inongouya kwauri nyore nyore. Dzimwe nguva unokwanisa kutorota uchitosangana kuhope ikoko nenyoka. Vanhukadzi vazhinji vemumhuri medu vanosangana nedambudziko iroro. Vamwe vacho vanotouya kwandiri vachitsvakawo kuti ndinge ndichivaitira minamato, but havazivi kuti minamato yose yandinenge ndichivaitira ndinenge ndichitotutsira kuti nyoka iya inge ichiwana simba pose painenge ichiuya kwavari kuhope kuti vange vachisangana nayo. Asi zvose izvi mudzimai wangu haana kana chaanoziva pazvinhu zvose izvi, asi chinombopota chichiitika ndechekuti iye mudzimai wangu anombopota achiita masanga ekusangana nenyoka iyi. Iye haatonzwisisi kuti tsvimbo iya yandinoshandisa mukunobatsira vanhu ndiyo tsvimbo yaanombopota achisangana nayo kana yachinja kuita nyoka. Pari zvino ndine umwe mwana wangu mukomana uyo ari kuSouth Africa.
ane chechi yaari kuenda. Saka for now zvinhu zvangu hazvisi kufamba nekuda kwekuti kumuprofita uko kwaakaenda, muprofita iyeye ari kurakidza kuti ane masimba kundidarika, nekuti mazuva avo apera ndakangokaruka ndarumwa nenyoka yangu, ende nyoka iyi kundiruma kwayakandiita ndava kupota ndichiirota kuhope kwangu. Ndichiirota kuhope kwangu inenge yakamoneredza mudzimai wangu, zvichidudzira kuti mudzimai wangu ndinofanira kuti ndinge ndichizomuisa muvhu. Mukomanashi zvakazoitika ndezvekuti nyoka iya yakabva yandirotesa. Mukunondirotesa yaiita sekunge yainge ichida kundiudza kuti ndinofanira kuti ndinge ndichimbomira izvo zvandinoita zvekupota ndichitumidzira mamhepo kumwana wangu uyo ari kuSouth Africa. Yainge ichindirakidza iyo kuti muprofita uyo ari kuSouth Africa yakambozama kuti inge ichimusvikira ichida kuona kuti iye muprofita chaakatsika chimbori chii chakasimba kundidarika, but iyo haina kundiudza kuti zvayakasangana nazvo kuSouth Africa ikoko zvainge zvimbori zvii, but yakangondipa yambiro ikati kana ukaramba uchitumidzira mamhepo kumwana wako uyo ari kuSouth Africa, zvinhu zvacho zvinokwanisa kuzodzoswa kwauri zvikakutsikirira, ende usafunga kuti inini ndichazokurwira pahondo dzako idzo dzauri kuzvitangira wega, nekuti inini pandakakupiwa ndakangonzi ndinofanira kuti ndinge ndichibatsirana newe pamabasa ako awa auri kuita. Asi izvo zvekuti unge uchizotumidzira mamhepo kumwana wako iyeye ari kuSouth Africa, asi zvinhu izvozvo hazvizodi inini kana zvikazodzoswa kwauri. Zvakaoma vedare. Ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Zvino zvazondinetsa ndezvekuti pandazotarira profile yamukoma, why is it mukoma mabva maita sekunge mandibloka? Ende meseji yenyu mukoma hamuna kuipedzisa. Ko mazondiblogereiko naye mukoma kuFacebook? Please dzokai because meseji yenyu mangoigomisidzira munzira. Zvakangooma hazvo vedu we. Vedare regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi, hello mukomanashi, chitupa changu vigai. Inini ndiri mudzimai ane makore 26 ende habi wangu ane makore 31. We are happily married. Asi nyaya yangu ndeyekuti ndakawanawo basa kunze kwenyika kwandainge ndichipota ndichishanda 6 months ndichidzoka. Pandainge ndichitsvaka basa, habi was so supportive of the idea cause tinogara pamba pevabereki vake, hatinawo pedu, and we only got one child. So idea was for me to go then tobatsirana kutenga stand and to build our own place, since I've been the teacher uye anoitawo tumari nema private lessons. So now visa rangu rakabuda and company will cover all travel expenses, free food and accommodation. My salary will just be there for me to save it. And inini ndiri supposed kusimuka ndichienda end of September, but habi haachadi kuti ndinge ndichienda. Hanzi 6 months dzakawandisa unozokurirwa nemiedzo, imba yedu ikaparara. So habi iye ari kuti kana ukaenda ndiko kunenge kuri kuperawo kwemereji yedu. So hama dzangu ndibatsireiwo, murume wangu ndinomuda uye basa racho ndiri kurida kuti tinge tichiitawo stand and build our own future. Ndipewo nzira yandingagona kuudza nayo mumwe wangu anzwisise, because I am doing this for my hubby and I am doing this for our son. Thanks kune vose vachakwanisa kundibatsira. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangooma hazvo vedu we. Mazvinzwira, hanzi ndiri kutsvakawo advice yekuti murume wangu ndingamuudza sei kuti let us not lose this opportunity yekuti ndinge ndichiendawo kunoshandirawo kungava kuri kumhiri kwemakungwa. And zvese izvi zvandiri kuita ndiri kuitira kuti ndinge ndichibatsirana naye kuti titengewo stand neimba yedu. I'll be going there for 6 months, but after 6 months ndichange ndichizodzoka zvekare kuZimbabwe. Zvakangooma hazvo vedu we. Asi ngatitaurei navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section, hoping kuti mukoma munotevererawo chirongwa chedu.
hoping kuti manzwawo kuti mudzimai wenyu ari kutotsvakawo maadvices because imba yake anoida. Vedare ndo mamessages andanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.